pasi 10 makabatireko muri yeZimbabwe. Icho kwadiri muri yeZimbabwe rikati mukaseko matima na osenyika kwa mnenge muri koko ndilibona zidapina mchirongo apo chongola segment part 1 ndiri mukati mekutsudzura mukati mekupfapfedze kuti zviri kuitika matima na osenyika iro nasi zvandiri kutaura pano muri yeZimbabwe ndinadzo dzandakapakata nezuro kuswera zuro ndakasiya pamgwagwa chandakataura chekukwekwe chakazvisungirira akanofira mumba make asi shoko rake rinoti iro ndarwadziwa ndanyora tsamba regai ndife regai ndizviuraye regai ndisiye nyika chikonzero ndadzikisirwa pasi ndatorirwa mukadzi nemurume nomwe ticha kuprimary iye ari sekondari nematambudziko ndini nyaya ndinaipa chinoipa papati yemukadzi apinda mukati meguta reHarare nezuro ndinasi nanga ndiri mukati mekutaura nayo ukanditarisa zvandiri bhosho ukandiona zvandiri kudaiso ndiri mukadzi akasvika ndakapinda mubake kutanga zvikakona ndikapinda kechipiri kakakona kechitatu zvikakona asi kechitatu ndikwakati kazoita mwana asi kwese ndikasiya mwana uku ndakazofamba ndokuenda patouchline kureva kuti ndakaenda kutengesa muviri wangu ndaenda patouchline kudaro ndakabva zvaramba ndakanaka ndakasvika asi handina chandaiwana ndikati sei akamira pedyo neni ndikamutarisa anoti asika pasi mvura yemubvumi mafuta yemubvumi chimiro ndakaumbana asi vanosvika vachitora uyu ndakamira apa ndakaita simba rokubuda kuenda mune imwe nzvimbo inonzi Jesi Chipinge ndokubva ndanotora mushonga wekuti dai ndasimbiswa basa rangu rienderane nezvandiri then oroshi will be for wakachiwemba kiminikirasha mucheka ndisati ndadzika nyaya yakataka kuita ndeyekuti haiwa mushonga tinokupa ishoko unoita mari asi pane mukosha kuti kuwashakupa panapa ndewekuti mushonga uchakupa isusu ndewekuitira action hama dzekuti dzinongona kuita 7 kusvika waita bonde nadzo wakafanana na baba vakafanana nehanzvadzi dzako vanonzi vana baba muropa hanzvadzi dzako muropa ukakwanisa kubata vanhu yavo ukapinda navo pabonde vakakubata semukazi wapinda ndo mhiko yakaudzwa kuChipinge muri yeZimbabwe haana kukuta akatovawana vanhu ava akatoita bonde navo vanhu ava mufamili yavo variko vanhu mukoma KB vanoti paukama hwangu kana tiitega ukama asi mukasakana kukona avenue zvashata vekuti kana akatarisa mwana wake akashama anotarisa kuti wangu ndamuona nezvaari asi nekuda kwokuti mwana azviti kwazoita vamwe vanoti anotaka kucheuka pane ari kundiona here kana pasina ari kumuona cheka so anga akuita maactions kuhama dzakafanana nedzidzi kusvika abatwa nehanzvadzi aita bonde nehanzvadzi dzinokwana 4 vana baba vanoita vana baba kuti baba vakamubereka but vanonzi vana baba vanin'ina vababa vanokwana 3 7 vese vachibvaita ndokubva azoudzwa kunzi izvo pauri kuita zvinhu izvi unenge une mushonga una muhomwe asi mushonga watiri kukupa uyu nguva mushonga uyu basa rawo haudi kusvibiswa uri kukupa basa retsvina nokuti chipfambi kana kuda zveupombwe kana kuri kukereke kunyange ari mudzimai wako wakaroora unotonzi pauri kuenda kumunamato usata bonde kureva kuti chinhu chiri kuitika pachinyama chedu but pamweya weshoko raMwari itsvina wangu ndakupa mushonga uyu kuti ukutsvagira varume vekuita bonde navo asi ndiri kuti kana usvike wabata mushonga uyu wadhonza munhu akauya pauri nguva yaunoita bonde ubvise pauri usasvibe mushonga uri kunzi haufaniri kusviba but unosvibisa iye chimutsvagira vanhu asi nguva yakuita bonde anofanira kubvisa mushonga uyu paari ndokuva abata mhene dzake ende anotaura chiti iye bhosho pandakatanga nyaya iyi ndakapinda mu4 months zuva rakasikwa naMwari rega ndaisangana nevarume vanodarika 40 pazuva 40 varume vaita navo bonde pazuva rimwe chete rakasikwa naMwari amai ichokwadi bhosho ukatarisa upenyu hwangu mota iyi ndinoenda uya nayo imota yangu iyi handina kubasa kwandinoenda asi ndiro basa racho mota yacho makaiona here aiwa baba kuti makaiona here ndaiona here yakaita sei motikari aiwa ne mota yakanaka babati aiwa twin cab yes aiwa ne mota yakanaka kunikidza nebasa rari kuita ari kuti ndiro basa racho na iri anditi so zvazoitika notaura chiti iye ndakabva ndaenda kwamutare kubva kuchinhoi ndichiti izvo kana waenda munzvimbo kwese unosvika uri nyubhero nyaya iyi ndakaitsvaga ndikaiona mukapinda munzvimbo inonzi Mumbare ine vanhu vanotengesa muviri 95% yevanhu vanotengesa muviri imomo havasi Mumbare
vanenge vari apa. Mukaenda kuairport mukasvika nzvimbo iyoyo 90 to 95% yevanhu vari kutengesa nzvimbo muiri imomo havasi imomo, vanochinjana vekubudiriro kumbare vekuairport kuchagutu unenge uri nyubhero ikoko ende wiki rirori vanenge vari kumbare next week kukuwadzana anenge achinzi inyubhero kwanzi kune chiri kupisa vachangopindira ndobvaenda kwamutare. Aenda kwamutare kwanzi ndakangosvikirwa nemunhu achibva ngoti ini hangu izvi handizviite izvi hasi wewe ndakuda ndingangoetuka zvangu ndingangoita kwai ndokudhonzwa iye kunzi uyai panapa nekunzi wawawa kwai ndopanapiwa mari kwanda 600 years cash handina kwandiri kuenda newe ndida kungotamba newe ndobva ndaenda. So mai ava vane tambo yavakasungirira muwest ndei tambo yakasungirira muwest ndo inenge yakasungirirwa senge chuma like ndo inenge yakasungirirwa kadhende kanenge yakasungira mushonga wewe kamushonga aka kadikidiki. Saka nguya yaruti vakuda kuenda vanosunungura nguya kubvisa hembe dzavo ndopa vanosunungura kanhu kavanhu. Kwanzi dzimwe dzenguva ndinokaisa muplastic zvokuti let's say kune vamwe vanhu vasingadi kuenda kana kuti kuziva kuti apa ndipapa ndobva ndangocherera ipapo ndobva ndoenda zvinhu zvangu ndodzoka ndichitora. Kwanzi ndakasheswa mukana nemari yandakapiwa ndakangorivara ndobva tangosvika chiva nodi ndisina kubvisa vakubva imomo mukoma kevi kwanzi vakuvaliwa miri wese asi vakaudzwa kunzi pese paunoita bonde nezvesezvo kana uri nzviri zvawakunzwa asina kunzwisisa unondifonera chikonzero unogona kusangana nevamwe vanhu vakagadzirwa iwe uri wamo ndokuti akakura achibva afona afona kudaro ndokubva audzwa kunzi iwewe hauna kuita bonde here uine mushonga wako kwai chekutanga ndakavanza ndichiti pamwe ndichabatsirwa kechitu kechi3 ndokazobvunza zvikanzi no ndine vanhu vandiri kushandira kumbari ndokwandiri mukadzi wanditaura mukoma kebi ari kuno kumbari akatouya atevera munhu ng'anga iya ndo yaatevera. So ari kuti achitaura nebhosho chandisiri kuziva ndechekuti kana wapiwa mari ukaita mushonga ukaita mari kana ukazoti handichadi kuenderera mberi zvinhu zvauri nazvo hazviparariri kana ndataura naye nokuti izvezvi vanhu kwavaenda kunoshandira munhu kwavarara vari vandimisa kuti ndikusvika pavari ndiri kukumbira kubvunza ndisati ndasvika kuna gorebori wangu uyu dzimwe dzenguva zvandiri kuda ini ndizvekuti mushonga uyu handichauda ndati handichadi zvokumira pakashiraini handichadi zvarume vakawanda asi ndikasvika ndichiti ndigadzirire ivo hangu upenyu hwangu pahwanga hwave hurambe huri ipapo asi ndisane munhu wepatashiraini zvinoita here. Ari kuda kubvunza kumuriyezima kuti kana kuri kuti ava vatazvi hakuna mwari kuna kundibasa here nokuti upenyu hwandave ndakuda ndakurwara iko ndida kunorapwa but inini upenyu hwachowo zvakare handichauda. Ko kana akati hauchaude upenyu uyu then zvinhu zvese zvaakaona kubudikidza nemushonga zvobva zvaparara. Ndopari kuti handisi kuziva ndikumbira vanhu vanondibatsira kuti ndinokwanisa here kusarenda kusiya basa iri asi upenyu hwangu pahwanga huri ndotangira ipapo ndakuzowana mari nezvimwe asi ndosiyirwa ndiri ipapo kuti basa iri nemushonga uyu ngaundisiyire upo wakandisiyira ipapo asi handichadi kuendera mberi nebasa iri mari shoma yandinayo ndakuhodha haunga nabhero right. Pamasangana kuti pamaonana nomudzimai uyu anga ane dambudziko rokukwenye rokuvaviwa ari kuvaviwa mukomakebi ataura asingadaizo anenge achingodai achingogwabvura so kuti ano zvachionoshedzera kuti unoona dzimwe nguva anotocheuka kuti asakusaidi kunova kuti ane dzimwe nzvimbo dzandingada kukwenya dzisingaiti pavanhu. Hey 0713 chandirwadza mukoma KB 938538 ukatarisa munhu wacho zvinorwadza. Maonei muchimutarisa munhu bababati kana muchiti munhu muri kutaura kuti kudiwa mwa wasi vanhu here mukadzi bababati amai 0713938538 regati mbopinda muchitoti mbotengesa tinzwe mashoko anotevera. So factory settings otangira pa0 ndinonzi Musa Valentine James ndiripo pamanyame. Mukoma KB vanhu ngavadzidzirwe kana vaenda kuchechi yes chokutanga kupopora ende kupopora zvakunoitwa ndezvekunzi kana uchinge watadzira munhu waenda kumapirisi vakuru vemakereke vanoti iwo haufaniri kuudza munhu kuti sorry pasina kana kukumbira regero usingataure chaukamutadzira. Ichokwadi sorry nenyaya yekuti ndini ndakadya mwana wenyu. Kana wakubva pabasa
wonyatsovaudza kuti inini ndada kubuda pachena ndakandili mbava. Whatever you are missing here ndini uchibuda pachena ndo mbava wachoso kuno kupupura usingatauri zvaukaita zvawakatadza ende unofana kupupura kumunhu wakatadzira then Mwari ozokuregerera wacho wakatadzira vati ndakuregerera ukaregerera newakatadzirwa Mwari akudi akwanisa kuregera chikonzero wacho akakutsamwira because ungapupura kuna Mwari iye munhu wachachidaka kuonako anozunza musoro hauregererwi. Pakaipa babesa beo hanzi na Philip Zuze ari kuBorodeo Kanyemba na Bozho mukadzi uyo itsuro yarohwa negwenzi yayo. Right, vanhu siyana inezve mishonga yakashata. Ndinonzi Philip Zuze ndiri kuno kuBorodeo kunakirwa kusvika pakukanganwa mhiko. Amen. Mukoma KB pambare pane mukadzi aita akapinda nomurume mumba. Murume wese wapinda naye mumba anozowanika hembe yake mukati iri panze. Ndakaitaura panapa. Akapinda naye mumba. Murume yepa anobuda anoshaiwa chibeko chake chomukati panze. Achibuda panze anochiona achikobuda lushinji ndakakuona kuti chibeko changu chiri panze icho. Mukadzi yeso akazoitika ndakashaya nguwa. Mishonga iyi. Amen. Kanyemba na Bozho ndandichida kubvunza kuti ko hakwanisi here kudzokera futi kwakanotora kazvinhu otaurirana nasekuru vakambomugadzira pekutanga kuti vazvirapanure. Asi asati asvika pamunhu idzi dzapfungwa dzari kutsvaka kuti dzimwe dzenguva ndichazonzi kana wati hauchadi iwewe zvese zvauna zvisakudzokera kumashure ndo upenyu hwari kuramba but zvakare akada kuendera kumberi adzi zvinorwarisa futi. Ko pakabvunzwa nasekuru vakamupaka mushonga kuti hapana here mhiko dzaakanganisa iye akarambire. Ane kaviri kakaramba asi azoona akurwara manje ndo pakazobvuma kuti pane zvandakaitise ndakakanganisa ndakakwanisa kunopinda muimba yemukati ndisina kubvisa mushonga pandiri. Rapaka. Nyaya ndinayo panapa Mukoma KB inyaya yakaitika kunonziko kwamutoko dombo rine nhivi. Kwamutoko dombo rine nhivi kune nyaya yakaitika mhuri yeZimbabwe pazuva ranozuro. Pane mukomana ane 17 years zokubereka anogara nehama dzake mushure mekunge baba namai vakasiyana but pane mumwe akatotisiya zvokubva panyika nekuda kwerovo. Mukomana achigara kudaro pakamboita nyaya mazuva apera yekuti kune vana vadzingirirwa asi hapana mwana akabatwa. Kukazomboita nyaya zvakare yekuti kune muchembere ari kuma 80 to 90 years akarepwa. Asi fungidziro idzi dzanga dziripo nezuro kuswera zuro mhuri yeZimbabwe kune mumwe murume ane mukadzi wake anoita zvekutengesa achifamba akatengesa achifamba ndikubva aenda kumukungu nemurume wake ndikubva anopiwa mari yanga akapiwa yanga ane munhu wake yanga iri mari inokuona kuti $110 yanga iri muhomwe. Mukomana uyu ndokutamira mai vachifamba ndokubva abata ndokubva avadhonzera musango akavarepa kati kuona kuti 3 times ndobva atora banga achibva chika pamhanza. Amai vachibva pasi amai vachibva vaenda kumbe kudai vachibva vasvika vakanoudza pamhanza pavo vakatosvina kuchipatsira kanoswera about 5 stitches pamhanza. Mukomana achibva pasi mai vaenda kumba ndokubva vanogara pasi neumaudza murume wavo ndokunogara pasi. Nzvimbo dzandiri kutaura mhuri yeZimbabwe dzine masabhuku aripo vakagara pasi masabhuku akafanana navamujeni madya pamwe chete na Nyakwangwa vachibva vaungana vese toita sei pane gomo riri padhuze. So vanhu vakomana ngatitsvagei mhandu ngatitsvagei mundi ngatipinde musango ndobva vapinda musango pasine vaminesi ndobva vavhurumutsa tsuro yavo ndobva mbata aitogara mugomo ndobva vanomubata ndokumusunga ndokuenda navo patownship. Ndakapedzisira vapa township vafonera polisi inonzi Makosa police station iri kwaMutoko kuti iye achizotora munhu uyu. Zvinhu zvakaitika nezuro izvozvo. Munhu uyu anozikana munharaunda iyo. Andozikana munharaunda. Vabereki vake varipo. Vabereki vake veukama vake varipo but vabereki vake vakasiyana but panishazi kuti ndipo pane mumwe one akafa pane murume nemukadzi baba namai vake but anga chitogara nehama dzake achizikana achigara munzvimbo. Kana ari iye aita izvi mhosva dzakatasana nadzo dzinosanganisira dzipi? Yakasangana nyaya dzekudzingirira vana mudondo nyaya dzekurepa nyaya dzekubaya vanhu. Zvakaoma. Tinotenda
masabhuku nebasa ravakaita kubudikidza kane vana venharaunda kunobata kamurume uyo anga ashungurudza kutadza kugara zvakanaka kwevanhu munharaunda iyoyo. Baba Isabel, mudzimai akauya last week pane mubvunzo wauya panapa uyo anga achitsvaga kavanobatsira mushure mekunge amera nhengo yechirume panhengo yake, akazowana anobatsira here? Chokwadi akatorwa mukoma KB zuva iroriya akabva atowana munhu akamutora anogara kuchitongwisa ndo kwakaenda kunobatsirwa. Mati manzwa here kuti awana rubatsiro? Atozvibvunza nhasi kuti zvakamira sei, since tatofungidzwa tinenge tiri mhanya mukati botsvagadzi munyaya, but tichabvunza nhasi kuti kwaakaenda. Chero izvezvi anogona kunge akatoteerera, munogona kutotibatsira kuti anogona kutotibasira kuti zvinhu zvangu zviri kufamba sei, asi kana sina kutibata panguva ino ndichamubata inini tigobvunza. Uyezve ndigogona kunosvika chaibo pari kutobatsira kunzi vari kuonawo sei, zvakamira sei, zvichafamba sei, uyezve kubva zvaenda chenji yavepo ndeipi? Yamakataura yekumuzarabani yambuya vafa vachimuka hanzi yapapi yeiko zvino mukoma KB vakazofa nezuro vakazozorora. Ambuya pane here mashoko avakataura? Handina mashoko andinaudzwa but vakazorora, asi ndabva ndavatiwo mune chokwadi dzimwe dzenguva anogona kuita sekuti kumuka, saka takangomirira avasati vavigwa mutumbu uchiri kumochwari right paka muri yeZimbabwe apa ndakungorwa dhunge mukoma KB chikonzero ntawezi kuita kudiyana zikuita kunyangitana ndine nyaya yepaChegutu. Pane vakomana vaviri vakaba mbudzi panguva ino dzakuda zvekusairirwa ndokubva vabambudzi ndobva musaga vanga vapulana nyaya kunotengesera vanoita zvekubika vava. Mbudzi iyi isati yafa vakafamba nayo zvakanaka, yakazofa iri musaga vasati vaenda kunoitengesa. Yafa kudaro vanga vakungotenderera nembudzi haichabvi mavari, vakungotenderera nembudzi haichabvi mavari, vachibva chipulani ndeipi handikupi vanga vachiti vakaenda kuti vanhu vanotengesa voti satenge mbudzi yakaita sei yakafa, ndobva vaenda kumapurisa vega. Vasvika kumapurisa mbudzi yanya kutongiwa zvikanzi kuimimi panapa muri nembudzi kuzoita sei, isi tinosungana noparamhosva ende basa redu harini kuzvipfuwa izvo ende hakuna munhu akanga achiripota kuti akabirwa mbudzi, saka imimi panapa ibva nembudzi iyi panapa. Vachibva vabva nembudzi ndopa vakazotenderera kusvika vataura nyaya iyi kusvika pazoonekwa kuti munhu akabirwa mbudzi ikatsvakwa kuti ndeani, vachibva vaenda kanobhadhara mbudzi, asi mbudzi vanga kungotendera nayo kusvika kaba vanhu vakazosvika pakunobhadhara mombe nokuda kwembudzi yavakaba. Baba Isabel, muri kutaura kuti varume 2 ava vakaba mbudzi dzanga dziri ngani? Mbudzi 1 yavakaba 1 yakazofa iri musaga. Ko vakadi kungorasisa garaji ameno lichichaka chakuitika vaingotenderana naye kusvika vaenda kumapurisa vega. Svika mapurisa ati ibvai panapa isu hatitore mbudzi yakafa isu tozvidi, ndobva vazoenda mugombe vanogara vakanoudza vamwe vakuru svika ndine mbudzi mungaiziva here, svika toziva kuti mbudzi yanheki vanhu vakashedzwa muri mbudzi dzakawanikwa vazosunoronurwa but vakapisa chi vakaba mbudzi vakazobhadhara mombe. Saka muridzi wembudzi ndiye akati ndinoda kubhadharwa mombe. Munhu akati ndoda kubhadharwa asi muridzi wembudzi kwacho kwaakaendesa kwakuti inini ndokwandakaenda kunobatsirwa ini handizivi nezvizvi kwacho kwavakaenda kwakabhadharwa mombe. Iye muridzi asati vamubhadhara but ikoko vakanobhadhara mombe but vanokuwirirana kwavakaita kuti muridzi wacho vachamupa chii but so far chinhu chakabhadharwa mombe yakabhadharwa kumunhu akanga agadzira zvinezvi. Alright. Saka muridzi wembudzi akaenda kunotsvaga kubatsirwa kuti zvipfuwo zvacho zvisabiwa. Saka kutadza kurasa saga yembudzi yanga yafa nokuda kwekuti pane zvanga zvaitoitika nokuti mukoma KB hapana munhu anoenda kukamba yemapurisa akabata chinhu chaakaba kutora kuti pane zvakuitika. iChegutu ndobva mukoma KB ndobva ndapinda pakwekwe pana ticha wekuprimary naticha wekusekondari vane chikoro chine zita rimwe chete. Vana zvakaitika ndezvekuti ticha wekuprimary ane mukadzi asingaende kubasa wakangomirira kubirira baba vake murume wake. Ticha wekusekondari ane mukadzi wake vanoticha pachikoro. Ticha wekusekondari akaenda kunokombisa mukadzi waticha wekuprimary vakadanana kwenguva zvaonekwa nevanhu but vanhu vaitadza kuvabata kusvikira ticha uyu azobatwa achibuda mumba memumwe mukadzi wepachikoro waiwirirana naye. Aita kava pachikoro apa anowirirana nomumwe munhu pachikoro wozoshandisa imba but achasenge angoshanyira vanhu but imba iyo ndavazoita sei yavaizosangana kuva kuti ticha wemukadzi wepaprimary aenda pamba peumwe ticha wechikadzi ari pachikoro ipapo woita sengaina unotandana nechi naticha uya. Ticha uya ayazomubatira ipapo ari mumba memumwe ticha ndiwo mavaita zvavaiita. Hapana munhu aifungira chikonzero vaipiwa imba pamba peumwe ticha ndokubva zvazobatwa mukoma KB.
ticha wekusekondari akanyatsonogara kuti wo aticha kuprimary akanyatsogara kuti ticha imi mungandiitirere izvi mungandiitirere zvinhu zvakadai so imuri mudzise tiri vadzidzisi vese ticha wekusekondari apa ndiyaita sei ndiyabatwa aine muticha mukadzi weticha wekupi wekuprimary so zvakaita mukomana uyu paakaziviswa nyaya iyi akatsvaga vakomana 3 zvikanzi ndibatsirei vakomana nokuti kwandiri kuenda kune hondo munhu uyu kuti ndimubate inini anogona kundirwisa nokuti andikachitiza mosva saka ndiri kudanwa nesimba ndikukwanisa kuenda navo vachipira ndobva vatipira ndobva vamanya nokuti akakuruwa amai vepamba vemba yaishandiswa anu vari vari mumba vachibva vavhurirwa dho vachibva vabuda zvikanzi ndizvakuita nomukadzi wangu andirika right ndobva vamusunga netambo sunga mukadzi vasunga murume andiomba kwako anditi ticha kusekondari abva kusekondari kuenda kuprimary iye asiya mukadzi wekupi kusekondari andiomba kwako ndobva aenda kumba kwako ndopa nenyaya zvakare iri kutaurwa nevanhu kuti kana yaenda kumusoro vese havana mhosva here havafani kusungwa nechikonzero matongerwo akazoitwa naticha wekuprimary abata mukadzi weticha wekusekondari ka ndobva vasvika zvikanzi amai murume wenyu uyu ndabata nemukadzi wangu uyu vakatovharirana mumba inini handisitomboda zvekutamba munogona kunge machitotipirana nemurume wenyu kuti ndizvamakatowirirana kuti murume wenyu ndozvaanofamba achiita kuvakadzi vedu asi tapedza kutaura mukoma KB mbama kune mukadzi wani waticha uyo so nyaya ndiri kutaura mukoma KB ticha uyu akazoti kumukadzi uyu ndofanira kutokubatawo zvaitiva mukadzi wangu kana musingawiramba nezvinhu izvi akabva abata mukadzi uyu mabatiro avakaita ndekuti vanhu ndo vakatotiza kubva panzvimbo vanhu ndo vakatozotiza kubva panzvimbo kuti zvakuitika izvi asi iye akamubata amubata kudaro akabatirwa mukadzi akatarisa akasungwa asi ndiye akatanga kuita sei kubata wemumwe but iye akazobatirwa mukadzi wake akatarisa uye aibata zvakare mukadzi wake akatarisa vachipedza kudaro chionzi sara nemukadzi wako achibatora mukadzi wake achibva aenda naye aenda nemukadzi wake asiya mukadzi wake wakabata wake achibatora mukadzi wake achibadzokera naye kumba achibva kumukadzi wake andigarira mukadzi akadaro tutatu wokutese uruwe pasi mukadzi achibva peka hembe dzake akubhasi tsopa achibva minga kadzi kwete aufaniri kuenda wega ndofanira kuenda newe ndobva tora mukadzi wake ndobva driver ndobva aenda naye kupi kukunonzi kubobisi tichibva mukwekwe tichienda kugokwe pakati pane nzvimbo inonzi bobisi ndokunobva mukadzi wacho achibva asvika akati kana tezvaro ndauya panapa ndauya nemwana wenyu ipfambi vatezvara vachiti auyi nenzira idzodzo uyezve hausviki straight kwandiri uchindiudza izvo nokuti mwana wangu inini kuna natete hanzvadzi dzangu kana akanganisa ane nzira yaanotongwa nayo nokuti ukauya fiyafiya uchindiudza inini zvinotoreva kuti utondiudza kuti ndini wondipfambi nokuti ndikasvara mwana mawiro awaita haasiwo une nyaya yakanaka asi kuuya kwawaita hakuzirikwa uyezve hausi mwana mudiki kuita vana 3 nemwana wangu kureva kuti kutori kukura wai wandinanga watondituka mukwasha kwakubata chezvara kupfapfaidza ticha wekuprimary kubata ticha kubata tezvara ndobva pfapfaidza handiti ticha wekusekondari paabatwa nemukadzi waticha wekuprimary avingwa kumba aendeswa kumba kwake naticha wekuprimary akanobatirwa mukadzi wake akatarisa vachibva siwa nomukadzi wake nguva yakabva ticha wekuprimary achinotora mukadzi wake kuenda naye kumusha ticha wekusekondari akasara ari kumba kwauka nemukadzi wake ndobva apinda mumba ndobva anyora tsamba zvandaitwa nhasi inini ndadzikisirwa ndabatirwa mukadzi ndakatarisa naticha wekuprimary iri nditicha wekusekondari nhasi hazvisi kundifadza isi beta ndife ndobva zviyengamba achibva afa akanyora kuti ndadzikisirwa kutorerwa mukadzi naticha wekuprimary asi iye ndiye akatangwa kubatwa kumba kwaticha wekuprimary ani mudzimai wemuridzi ari mukadzi wemuridzi saka izvozvi ticha wekusekondari akatofa nematambudziko akatoba atoposimotema akatovigwa ticha uyu asi nyaya iri kunesa vanhu ndeyekuti wai achichema kuti ndakadzikisirwa kutorerwa mukadzi naticha wekuprimary iyi ndiri ticha wekusekondari asi ndiye akakonzeresa kuti mukadzi wakazobatwa chikonzero ndiye akabatwa kumba kwaticha wekuprimary muri kuti ticha wekuprimary paakabata ticha wekusekondari ane mudzimai akaenda naye kumba kwemudzimai wake chokwadi vasvika akamusunga maoko achibva bata chibharo mudzimai wake bata mukadzi waticha wekusekondari vamubata chibharo saka izvozvi nyaya iyi yakamira sei pari kunesa vanhu ndipekuti izvo
veukama wemurume uyu kana kuti iye mukadzi waticho kusekondari ndiye akabatwa chibharo murume wakakatarisa zvisinei kuti murume wake anga abatwa uko munhu nemunhu anozvimirira ega mukadzi uyu waya asiri kuenda kunoripota kupolisi kuti ndakabatwa kunyange murume wangu akabatwa kunzi akabata mukadzi wemunhu but ndiri chibharo changu chandakabatwa ndega inini uripotaka uyezve ndizvo here kuti iwe kana uchinge wabatirwa mukadzi wako unoenda kunobata mukadzi wemumwe wakutonga wega aiwaka hazvisiri izvozvo uyezve ndizvo here zvakazoitwa naticha akafa uyu kuti akarwadziwa nekuti abatirwa mukadzi akatarisa saka kubatirwa mukadzi usina kutarisa nokubatirwa mukadzi wakatarisa zvinorwadza here zvinorwadza zvakasiyana here mukuwasha ukuru wavatezvara ari kupizvo ende vatezvara vakati kudini kana pachikoro hako kana kuchikoro hako chaisani nadzo kuzvino chekuti vatezvara vakaenda kunoripotera kuti vakasiya vapapedzwe nemukwasha nokuti mukwasha wekupuraimari ane moto ikwekwe haikwekwe 0713 938 538 0713 938 538 4 minutes past 11 ndopafika nthawe pari manje rekifemi